Hello guys, it's Elah King kune vanga vasingandizivi. Guys, pano apa ndikugadzira beat house. Ndikuita kune vanenge vachida mabiti, vachida kutenga mabiti number muri kuzwana pazasi papa mungondibata ipapa ende ndobva taita matalks toita sei vanenge vachida mabiti house. Handiti house chete, ndinoita mabiti house, danzo, afro pop, ndingoti mabiti esene reggae. Beat rimwe nerimwe rinoitwa beat. Kunze kwesungura zvayo sungura handite. Asi kuti vanenge vachida mabiti akaita sewanda taura ipapa mungondibata namba idzi pazasi ende ndobva tataura. Saka regai nditi ndikunzwisei beat randikumboita pano pari zvino rehouse, ndinobonza rakamira sei.